ehe apa tanga tichitipa chanogara kumba kwangu situation yachinja kugara vavaswekesera I pity for you vakanzi vakafane HIV tanga maita live ndipo guys atikuda kugarisa guys kurumidzai ndauya negood news kurumidzanai teganai vava vane shungu dzokuenda kuchano ndauya negood news guys first come first safe teganai uyai pane Tadzoka uyai tauya negood news kurumidzai guys atanga tina good news tine good news andafara vediwe andafara kuti kutowasa kuti ndikuda kunokwira ndege God is good all the time ndaita kuti ndinoda kunokwira ndege wakoma kuti ange ndinoda kuenda kuLondon. God is good guys itai fast guys atinoda kudhakwa asi chidhakwa mukudhakwa imomoka tida kutaridza kuti tinotorine vanhu vanotida zvekutodaro guys saka 10 yenyu apa yakaropafadzwa iri kuenda kuLondon kuUK 10 people of diaries are going to UK. Mapinda machena 10 people mapinda machena 10 ndio iri kutanga kuenda apa right aiwa up musatokubata episode all right kuitira people want vegoda vakatomutisiro fast itoyai godo vediwe saka inzwai guys zvikuitika ka itisvikai pa 550 yeah we are still okay, we still have booze is still here. God is good. Isai pa 550 kurumidzai madiaries angu amusadezana siri diaries guys, madiaries angu ndo maziva and I'm going to take only my diaries angu because muri kuuya through me. And kana usuri mudhairi hausopinda machena ndoko vari kuzokaurira manje muchakaura ndoko vari kukaurira ipapa ndoko vari kukaurira ipapa ghost tomboendai kusaidi imbomirai zvenyu because ava pasi penyu mirai muni right vasvika masvika right guys chinzwai nyaya ndauya nayo panapa ndangoitawo pataita live yedu paipa yantika tine vamwe vendu mbinga dzakanyarara handi muri kunzwa dzisingataurisi abva handifonera handimaona akati SIS MELLY taona live yamaita naLilian muri taona live yamaita naLilian handitika saka iwe ndi mukuru weimwe kambani hatichatauri zita munoziva maZimbabwe zvaanoita kuti gondora chirakawandisa because tikataura kambani vanobva vamhanya kuda kunge kunozvivharisa handimaona akati ndinoshandira chakuti ngatimboblokawo tikutaura nyaya yezvenhikikiri uya kuya chitudza zvisina nebasa rese pana blokai godo zvisina nemusoro tita zvine musoro yachitaura zvoti haiti yenyu kudi haina nebasa hatositaura zvehaiti pano titopedza right saka nyaya iripo ndeyekudai soo anditika abva andibata kuseri akati mukuru weimwe kambani hombe so yevarungu idzi dziri kuita zvekukutora yuko zita handichatauri antika hatichatauri zita nenyaya yekuti takuprotectawo ugodo hakusi kuprotecta iye but godo remasimba you never know zvavanogona vanhu izvi ndezvefree yes saka iyi kambani guys amubhadhare chinhu kana une mapepa ako akakwana antika mapepa akakwana ndoda kugara ndakupai zviri kudiwa muzive kana une bepa rako riyana handiti nonzi inochi iyo certificate yenyu waya antika macertificate anya zvinodiwa mozviziva zvinodiwa imimi handimaona nditi zvinodiwa zvazviya asi right, here is the difference now. Maagents ati muri kunzi bhadharai mari yekuti mukwidzwe ndege handi zvavari kutaura kuti vanokutengerai matiketsi mimi vokupai accommodation handika zvese vonokubatirirai kuda 2 years muchishanda kana kuti kudi hameno handi saka naiti pane uyuyu ari kuti kambani uku handi anotanga vari kutanga kutora ne10 you buy your own ticket guys, you achakubatsirai kuita paperwork yese inodiwa, you buy your own ticket, you find your own accommodation, you are no kana wasvika ivo vachakuisa kukambani kwavo vachakuisa kutraining kwavo handimaona vakuisa kutraining kwavo handika tikutaura vanhu 10 apa vachamba padiaries vakuisa kutraining kwavo then vokupa certificate certificate of chi certificate of residence kwaino certificate of chi wemakiyara iwe
atikwa mu certificate chiyani mira tichaverenga kwanzi kune certificate rinonetsa rachona ku UK iko rinodiwa pamabasa apa animaona iye achaita in the dia anotokunzi unoti apana zvokunzi unotishandira 2 years uchigara kumba kwedu usingadyi chikafu no unenge uchigara kwako kwaunogara ikoko kuda kuhama yako kana twakumbira kwaandiseli kana twakumbira kwaantilili zviri kwauri antika asi uchienda kubasa ako uchikora mari yako ukafunga kungoti ndakubva anytime uri free boss wakaenda nemari yako wakatiketi rako ati accommodation yako iye anokubatsira pane mapepa anodiwa mamwe ekuti anogadzirwa anoitwa kunoku animaona saka iye achatibatsira inini antonudza yo process but handikwanisi kuitaura pano because of utsinye une mazimbabwenzi saka nditaure pano hazviiti but the first 10 vacho vanhu vari kuti vane mari dzavo dzematiketsi vachauya ndichakudai kuseri handi ndakudai kuseri ndokwachataura nemi kuti modai iye achitibatsira kuti paperwork yako imire zvakanaka kuno kuti even paunoenda kuvisa visa rako ribude antika anenge achitibatsira tiri kuno and also ndibva ndawedzera ndine malinga ndine malinga ndinawo futi aandipa antika emamwe futi maagencies animaona asiri kutora kana send saka ndichaposta aiwa musaposte malingi aiwa malingi atitiposte malingi alright malingi atitiposte saka ndichaposta malingi anditika aya malingi aya imimodiwo kune ava vaya vanodawo kuzoita zvokusponsor vana kudii moendawo kumalingi andichakupa yaya vane zvekusponsor ava ndichapa nemalingi andichakanda kana usinawo mari haisi mhosva anditika waendawo kumalingi andichakupaya wono apply ikoko anditika kuti ukwanise kudii ukwanise kuapply kuti ukwanise kudii kuenda saka nyaya iripo pano guys ndiyo iyi uyu ndomubloka usho anonzi Otrud. We don't talk about people that are not even relevant in our lives. Atitutaura nyaya yevanhu vakuenda ku UK because atanga life idzi kudhara dzevanhu vanoda kuenda ku UK. We don't talk atitaure vanhu vasina basa isu vatisine navo isu. Kwatiri havana basa atina basa navo isu. We are talking about zvokuchinja upenyu hwemadiaries. I'm trying to change the lives of diaries. Vana vari muno South Africa vechidiki vari kutambura vasina kuenda makudzingwa vanhu munomu. Saka vana vese vechidiki ava voenda kupi? Vana madhume vamwe vane macertificates avoenda kupi? Saka this life is not about how tagrashita malife yapano. It's not about anyone. We don't come here and talk about anyone. Ikanishora munhu ndokutoko address zita ipapo. I'll address you direct ndotaura zita rako. Kana life ikayasina zita remunhu handisi kutaura about anyone. I'm just telling my diaries angu. Anditi zviripo. Saka 10 people guys, if you know kuti une ndigikiri une mari yako. Antika une way yekuti une mari yako yekuti uende. Antika nepekusvikira unogona kuronga kuti uone pekusvikira 10 people only guys. My diaries chao angu ndowaziva. I'm taking my own diaries 10 animaona mobva mandibata kuwhatsapp ndiwedzere sisi madiaries ndadzoka ndina SIS MELLY anenge aitwa interview nemacontact amuchapuwa naSIS MELLY ndekuti amusati mambosvika ku UK mubvunze kuti basa racho ramuri kupuwa rinenge riri kusaidi kupi kuitira kuti ndipota ndichikubatsirai kutsvaga accommodation muri kunzwisisa ndekuti pamwe muchakandikwa kumatauni ari pamwe unogona kunzi kuManchester kuCoventry kupi kana kuLiverpool kana kupi ndibatei ndinokubatsirai kutsvaga accommodation and I know how my corners ekuti muwane accommodation kana zvikakuomera the first month I'm willing to help you to pay for your first payment in a deposit because ku UK kazhinji vanenge vachida nedeposit. I'm happy to help you. I want you to move on with your lives. Kana maybe let's say maybe vatogwa ava vari 10 anditi kavanogona kunoshare vari 3 sessions ndinovatsvagira imba 1 vanomopota muchishare but ndinokubatsirai the first month ndokubatsirai nerent yenyu. There we go my diaries. Right. Takaipa here. Chinangwa donzvo redu nderekuti inini I want to see you kids vari kukura handimaona muende kunze uko munoshandira isusu tatochembera kudai guys takanorarama upenyu hwedu guys. We have lived our lives handimaona to the fullest. Kwatakwenda ndokwa padhuze kwatakabva ndokwa kure saka ati we don't have any regrets in life. That's why tichirarama zvatinoda tikudawo kuti mimi vana murarama because kuzimbabwe kwakaoma ndochokwadi munosvika kuZimbabwe pekutangira panenge pasina handimaona pekutangira panenge pasitorina handimaona bozopedzisira vakutuma vana kuita prostitution kuita vana umbavha kuita vana kunogara kuita mavhatensi nevakomana vanenge vane mari kana madhara nemari because pekutangira hauna. Saka ndingafara kana mukabuda mukaenda kunze kwenyika mukanoshanda mozotiwo aiwa kwaive nevamwe mbuya vainzi SIS MELLY ndo vakatibatsira nevamwe masisi vainzi SIS Lilian vakatibatsira tisvike patiri apa nhasi chete handimaona SIS Lilian vatotaura kuti mazvinzwira
kuti kana mukatanga kuti wabata waita lakirako zvinako zvafamba wapinda handi zvimwe zvinodiwa mapepa kinodiwa kuno kunichataura nemi vanenda tisatenda chokuseni ndokubatsira kuti kunosvita sei because zvaataura it makes sense kwandiri ende zvinhu zvinogona kuitika handimaona zvinhu zvinogona kugadzirika handimaona saka it's free hauna mari yaunobhadhara hakana kana sendi chero iye achakubatsira iuye akakubvunza isendi come back to me kuti ari kubvunza mari hapana mari inodiwa handimaona hapana mari inodiwa kungoenda kuno mari yako anoni mari kwetiketi chete kana une anything chekuti uite zvinhu zvako kugadzira pako aende bo zvekuti ani muri kuona ivo semunhu ari mukuru wepakambani vanogona kubatsira nepaperwork yese inodiwa kuti paunoda kuvhiza uko hazvinetsi ani muri kuapa nenyaya yangu hazvinetsi because vari involved vakatarisa ndichita life iyi right now varipo vanenge vakatarisa saka ndonyaya iripo saka aiwa kanyadzisai link yemafamu vataura kuti kana ndadzokera kuuk in 2 weeks time handiti ndo pandichanotora malink aya ndokupai iko zvinoti kumbotaura zvei yabuda iyi yatobuda iyi handitika atomboti kutanga nekutora 20 sisimeli ndiri kutya kutora ne20 because vanotora pakambani pavo ipapo it's a very big company handimaona zvikanzi but ngatitanga tatora kana 10 at least tione mashandiro avo nekutesta kuti zvakamira sei because totywawo futi vanotyawo chii futi vanotyawo kuti mazimbabwe dzimongozivawo zvinoitika mukufamba uko handimaona hapana mari iri kudiwa guilta hapana iwe unongotenga tiketi rako zvakakombo cheni yako chete iwe vakubatsira accommodation apa ndiri kukwana ipapo ndo pandiri kupinda chete hapana mari iri kudiwa hanzi nafufuso ndo manaka yafufusoko ndo manaka chaiwo kutenda vepasi nevamwari vari kumusoro nevadzimu vako kuti kana wapinda pazvinhu zvako zvakuitira handimaona ndo zvikuru chingoripo chete hanzi pamasponsa biraitizo asenda message biraitoni aipa masponsa ipapa biraitoni right hani muri kuona saka guys ndo nyaya iripo handimaona ndo nyaya iripo kana uchingori nemari yako yezvinhu 10 yakakwana yematiketi andataura iroro nepekunosvikira pekugara mobva matomhanya kuwhatsapp but paunouya nezita rako uya nefacebook name rako because I know my own people, I know my people. Uya nefacebook name rako ndichangenda kutarisa because madiaries epano ndinomaziva handika handisi kuzopa mukana uyu kune vanhu vatabasira kuti tuka mastreet nekuti nyaudza mastreet handisi kuzopa mukana ivoyo kune vanhu ndiri kupa mukana kune madiaries epano handika vana vepano ndo vandiri kupa mukana. Saka bring your Facebook name tizive kuti ndiwe and then we start from there andimaona then we start from there. Saka donya iripo guys ini ndakudropa phone zvandandatongoira pasaidi after ndataura navo kuti ndionese kuti zviri sei. Bring your Facebook name, I check on you because ini nditoziva vanotaura nonsense masiti nditoziva ndogona kusakubloka kana kusataura newe but ndendishoza kuti ushu nditovaziva. Saka bring your Facebook name totangira ipapo andichika. Saka guys ndapedza hangu mudiaries wangu hashaya namba dzangu kana uchitoti namba dzenyu mesi hausi wepano you are not my diary wangu mudiary ane namba dzangu vatouya kudhara vazara kwatsapp kudhara namba dzangu dzitori public kuvanhu vangu vepano. Munhu ari kubvunza namba asi wepano ndochokwadi. Rega tibloke ushu rega tibloke hatina time yemunhu akafanana neushu. Let me block this rega tibloke. Saka tapedza guys. Madiaries ndaikumbirawo chinhu 1 kana takubatsirai maenda musafurirwe anditi ndiriko kuuk ndakamirira SIS MELLY nasi antisedi natiriko musafurirwe nevanhu kunzi ibva pauri kushanda uri kuitwa underpay. You start from somewhere anditi kana pane zvanetsa munondibata kana ichiri chikafu munondibata I'm there antisedi navari kwendiriko anditi musafurirwe kunzi dai ndakazienda kagara kuSouth kana mwoyo wako uchida rebvo usaenda kwaSIS MELLY kunoti ndida kuenda kuuk ibva kungoregirako. Kana kunonzi unoita prostitution zvine mari siyana nazvo ziya zvawakafambira unourayiwa. Okay my diaries right. Saka guys ndakuenda ndika tobatsira pa kana pane new ngikiri pane new information nenge yauya I'll come back and tell you again anditika this guys zvandikuita it's not out of
it's not to spite anyone. Let me just correct it and say it there. And please, I don't do any competition with anyone. This is not to spite anyone. This is not to revenge anyone. Antika, this is live it them kuzokwenda ku UK. Takadzitanga pave time. Muri kuzviziva tane 2 weeks chanya dzema live. No, 3. And 3 weeks ameno chanya dzema live kwenda ku UK. Saka patango taura masikati pepa nyaya iyi pava baita munhu auya. Saka ndichakanda malink ndotaura nevauya kuseri. Antika, so please not isusu zvehondo yedu hatisi kuda. This is not to spite anyone. Kune vaya vanozochinjidzwa zvinhu kuti masodai because we don't hatine nezvevanhu zvavari kuita. Umwe nemwe ari kumhanya chimuti chake guys. Kuti uya azodii uya isati chitarise. Indangowana information pano pa diaries yauya. Saka ndikungodzosawo pano pa diaries kuti vanoda kuenda vaende. Animaona. Saka ndangoti ndigare ndapasimbisa ipapo. Guys, chiregai ndiende. Night. Tobatana pa second. Kana ndangowana ndauya imwe information because mawira avaita anogona kufuti mawira chaita futi chipedza vana peta futi mwe ari kuuya ari kusponsor ukuthi animaona ndongodzoka ne life 5 minutes life kana 10 minutes ndongokupa futi information zvichimwenda zvakadaro indai kune vamwe munoshanda anditika ehe. Thank you guys. Hanzi ndinoda kupa 3 vakadzika. Alright, tanzira fuseke vachapawo 3 kana vanenge vakwanisa kubudira kuenda 3 vakadzika accommodation. Antika regai vambotanga vaita zvepepa wikacho fufuso kuti tione kuti zvinogumira papi then totangira ipapo. Anditika bye bye guys.